zviri nyaya ndanayo ndeya Sabastin Magacha atsanangura zvaari kusangana nazvo pakaipa. Saka ndonyaya yandaya nayo kuti ndikutsanangurirei zviri kusangana naSabastin Magacha mukati meupenyu hwake. Ari kuti ndosangana nemasatanist and vari kuda maspems angu kuti vamashandise for marituals avo. Nyaya yacho mamiriro yakaita hanzi aibva kuchechi achingoita zvezvi zvekunoimba mupresent worship. Izvozvo zvinhu izvo ari kuti zvingadai zvakauraya keriya yangu. Ari kuti hake zvakaitika kudhara andinawo akungozviona achizvingwarira. Hanzi ndakaita ndine mumwe mukadzi aiyo tainamata naye akangofarirawo maimbiro andaiita kupresent worship. Atanga kundidhiraivha achindiperekedza kumba achiita sese. Hanzi ndopandakaita pandakaudzwa naprince of present worship kuti munhu asibo hanzi achingondikisa achiita sese. Saka shungu dzake mukadzi uyu hanzi dzanga dziri dzakuda kuita kurara neni kuitira kuti nyoka yake iwane chikafu. Ndofunga yaida maspems. Saka zvakaitika hanzi ndezvekuti hanzi andiperekedza achiita sese. Ndakamuudza kuti no handisi kuita handisi kuzvifarira because anga ada kundipa mari yekuita yekushandisa. Saka pamari iyi manje zvakaitika ndezvekuti hanzi naSabastin Magacha ndakairamba. Kuna vasingaziva Sabastin Magacha ndekuti mafotos yake ndiwaya. Saka hanzi zvadaro vaita Sabastin Magacha aramba mari yayo abva atobloka mukadzi uya vaita sese. Hanzi after few days, after about 2 weeks ndopa akareceiva hanzi check netiketi rekunoita shopping kuSouth Africa. Hanzi ndibva ndatobaya kapaipai ndikudaiso ndikuzodzoka kuti afind out ko ndiani aita anditumira. Hanzi ndikuona the same woman uya. Saka hanzi ndakabva ndaita ndatanga kutaura naye vandatombovhizita kumba kwake. Hanzi ndichisvika kumba kwake iye akabva enda nogeza. Ndatanga kufamba ichiita ndichiona hanzi papa nepoti rakareba randakaona ndabva hanzi rari kumashure kwangu chitorivhesa vhari guma parapwanyika kudaro. Hanzi makabuda nyoka hombe yakabva yamira zvekusvika musilingi. Vaitanga kuita zvekubudisa kasaundi kekuda kudya munhu but yakuda kumuruma ndopakabuda mukadzi asina kupfeka achibva nogeza. Hanzi avaita avatora nyoka yake avatanga kuikumbirira achiita sese. Ndosabva pawakangobuda vachirova marata vakabva vatokwara nekuti vakangorova french door achibuda achiita reglass. Saka ari kuti azoenda kuchipatara paainamatirwa aingobuda mukadzi aingobuda mavhizheni ake achiti ndiregererei ichichi because ndikukwara nemaprayers amutase amukurova. Nekuti chandaida inini maspems ako kuti ndipochi mukomanano nepamari nyoka iyeyo. Saka ndozvekusangana nemamwe maartist ari muindustry ari muZimbabwe. Saka hauzozivi kuti munhu kana asiri kuburitsa ambotiziva ipai chii chinenge chichiitika. Saka ndozviri behind the life of some of the artists. Saka if you're new here, don't forget to subscribe to my channel. It's a bombshell television. Musha my latest, musha zviri kupisa. Thanks for watching.